Right, mastreets social media manoswera nchiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinayo nyaya ndoda kuti ndinge ndinosvitsa kwamuri imozvo zviri kuitika handiti nyaya yakaitika muHarare-Shamva road handiti asi chekutanga kana uchangotanga kutibata nhasi uchangotanga kusvika paSaint TV nhasi kana uchiri nawo wekuti udi kusubscribe wotena on your notification bell so that every time patinowinza nyaya dzichipisa patinokupirai zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe nekunze you will be notified chito zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint pano pa number 1 channel yenyu pamusha penyu pamunozwa nyaya handiti nyaya ndauya nayo vazukuru inyaya yakaitika muHarare-Shamva road and pa Mehmet Puza handiti inova nyaya inorwadza vazukuru nekuti pari kunzi in fact ndo maphotos amuri kuona truck 30 ton truck rine number plate dzekumanika kuMozambique iro rakaita tsaona nemombe dzinosvika idzo 8 handiti mombe dzinoratidza kuti dzakaparara ipapo 8 chinova chinhu chinorwadza especially kumurimi wemombe murimi anozvinzwisisa izvo handiti nekuti mombe imwe chete vazukuruka kune kuritori kutorasikirwa zvakanyanyisa kokuzosvika pa8 chinova chinhu chinorwadza tichitoti tine urombo handiti kune murimi akarasikirwa nemombe idzi zvakare nemutyairi handiti uyo akanga ari in transit I'm sure kuti akanga ari in transit achibva kuMozambique here kana kuti achitodzokera kuMozambique tine urombo nekurasikirwa nemidziyo kwakadai handiti kotiwa across the borders kunyika yeSouth Africa kuratidza kuti zvoni mhepo mweya wemaSouth African ka mweya welooting uyu ndo uchanetsa kupera handiti mweya wemagrants maSouth African vakangoona mukana chete wekutora zvinhu vanotora sekuona kwamuri kuita ka pane truck iro rinoratidza kuti rine rakafira panzira here kana kuti hameno chii chiri kuitika makasununguka kune vanoziva munongatiudzawo comment section kwete kuti udzira zvekuita panapa pana umwe anobva watanga kuti sekuru hamusi kuziva musataure malies imi hatisi kutaura nhema tine tichingotaura zvataonawo pamufananidzo zvataona mumastreets so une every right rekukomenta ndosa une pekukomenta handiti you can comment wotiudzawo kuti zvii zvakaitika patiri kuona maSouth Africans achiba makwai malembe rekana kuti inguruve dzine nguruvedzo truck renguruve rapinda ma1 handiti nyama vakati vanoida vanhu vekuSouth Africa truck rako rikatofira panzira kana kuti pamwe pandori neforeigner anga achidriver truck iroro atakwa ndo zvimwe zvinogona zvaitika imi ndimunoziva tiudze kuti zvii zvaitika kuSouth Africa ikoko zvirutora nzvimbo ona girlfriend rako rakatakura mutumbi wesoro vamwe varume vaviri vari kubetserana mutumbi wenguruve girlfriend rako rakatakura akamanaka ukaona uchidana nemusikana akadaika ziva kuti uri pama1 mazimba ndimunoda zvinhu ziteregonai mabhebhe enyu ekuSouth Africa zvakaoma aiwa makasununguka unyora comment section kuti munofunge nezvenyaya idzi zviri kuitika tangoya zokuradzai zviri kuitika. Comment section is open for you from Uncle Zain, the only Zimbabwean uncle neSaint TV crew. Much love.